Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe or turn on that notification bell. Muri yeZimbabwe sevana veZimbabwe patiri takabatira hana mumaoko. Nekuda kwei vana veZimbabwe kuti maforeigners ese ari kuSouth Africa odzingwa achinzi endai kunyika dzenyu, hatichakudei muno munyika yeSouth Africa. But iye ari kumhanya nechimachimachi ichichi, akaleda chimachimachi ichichi paakataura neManigeria akamubata akamisa pamberi vakatanga kukurukura vese. Akataura kuti hanzi tiri against nevanhu vari kukushandisai vasingakupei mari dzakawanda. Saka mubvunzo wangu unodzoka pakuti kana vapedza pakurwisana kuti mari dzikwidze mumabasa umumu, vana veZimbabwe vachadzokera here kuSouth Africa? But zvisinei, muzaura nhasi ndine sad news. Magovernments enyika dzakasiyana siyana akatumira mabhazi kuSouth Africa kuti endai munotora vana vari kushungurudzwa South Africa, kutora zvizvarwa zvemunyika dzakasiyana siyana. Asi muzaura nhasi tabva tareceiva sad news. Bhazi ranga raenda ikoko rakatumwa negovernment kunotora vana roita accident. Pafa driver afira passport, zviri kurwadza. Accident yaitikira kunonzi kumusina niye Limpopo ndokwaitikira chiitiko ichichi. Driver afa, vanhu 11 vakakuvara zvakaipisisa. Ndatiti get well soon kune vanhu avo vakuvara, munopora nenyasha dzaMwari. Musaskipe this video ne last update. Uriwe nyaya iyi unoitonga sei? Ndati sei chandiri kukumbira vana veZimbabwe tisati tapedza this video, ndatinyore mucomment section tichiisawo munamato. Asi takada kuzvitarisa muri yeZimbabwe, muno munyika yedu yeZimbabwe hatitarise kuti uyu asi wemuZimbabwe, hatitarise kuti uyu muZulu, hatidzingirire vana zvizvarwa zvedzimwe nyika muno munyika yedu yeZimbabwe. Nyika yedu ine peace, ine runyararo. Papeace tinarwo, tine runyararo. Dai taita 50-50 here kuti majozi ari munowo bayai kunyika dzenyu, regerai kuitira mabusinesses enyu muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndisati ndiri pakukuzivisai manews updates. Last update iyo yemukadzi abuda achisvimha musodzi achiti hatichisina pekutangira, tadzingwa kuSouth Africa. Muri yeZimbabwe kana una hama yako iri kuSouth Africa, zviri nani kutora call ombofona woti uri safe here. Panguva ichatevera chakupai update yemukadzi apotsa azvarira panze kuSouth Africa. MuZimbabwe wandiridzvara nezvake. Ndisati ndafunga kusiyada usiye muchiona video. Uzoona video tozonofika comment section. Much love. Makadiko muri yeZimbabwe tisu tabvawo kuSouth Africa tabatsirwa nababa vamakandurera kuti bhadharawo mabhazi, chikafu chokudya panguva iyoyo. Tabvawo kunzvimbo dzedu takadzinga, avharwa mafulazi asiswa zvese, hatina tatiswa zvese. Tangotakuriswa hembe dzevana dzokupfeka nemaZulu. Tane makore tikaenda kuSouth Africa tichaziya kana hama bana kana inini ndakaenda 2012. Saka kopa property yainza zvakaita sana furniture zvikutenderwa. Makazvitenga muno muSouth Africa, saka mufanira kuziya muno muSouth Africa. Saka chamauya nacho hembe dzekupfeka, magumbe zitatorerwa. Saka iko zvino maburutsirwa paroad court mune ene plan here kana kukuendawo? Isusu plan handinayo, fanika ndiriseni nevamwe vangu hatina kokuenda. Tinofunga kuti musha wangu Karoi kwakazigarara, asi chandiri kufunga ndandida unotsvaka imba kuSouthlands kuti ndikwanise kuwana pekurara nhasi nevana. Apa ndiri paJurahoro repana 4th ndopatasarira namabhasi. Which means hamutorina kana kumwe kana imwe plan yekuti mimi munokwanisa kuziva kuti tichibva panapa tichaita sei? Haisi tichibva panapa hatina option yekuti tiende, notamboda kuti tiwaya kutakura mabhegi acho tiende kupolisi, hatina option yatinayo. Tingori pano pane vanogona kutibatsirawo, pane vati kutiudza kuti kunana Southlands noizi kandi mbukita noizi madzimai. Kana pane vanogona kutibatsirawo kuti wanisawo mari dzekuti tinobhadhara marende kwatikusvikira. Pane vanhu vatiwanisawo dzimba dzokuti tiinde tigare. Vamwe vari kuti $30, vamwe vari kuti $40. Mune mhuri? Inini ndina vana 3 vari pano. Saka vamwe 2 vakarorwa kuSouth Africa kuLimpopo. Saka takanzwa chinzi pane mabhazi achabatsira vanhu kuwadzosa kunoka achabva kuSouth Africa, ndizvo here zvaitika? Mabhazi anobva kuSouth Africa, mabhazi atumirwa nababa vamunangagwa.
chikafu chatachidya chese tatumidzwa nababa wamunanga ndo vanga vachitibasa. Saka mashoko amungadi kuvaudza sezvo vati vana vevhu vadzoke munyika yavo ezvinozvi maapanapa muchaziva kuti moita sei? Handina chokutaura panhau murume uya nekuti ndikangofunga kuda kutaura nezvake ndonzwa mangu kuda kuchema because rudo rwaatipa tachiva tamunodziya South Africa uko tichivimwa nemapolisa vachida kunotitora futi zvakare but tanga tiri kuembasi kuti tizoenda kuembasi takaendeswa nepamusaka pamunanga ndikanzwa kutarisa mutarisa mumwoyo ndinonzwa kubatikana kuti ndosharuza ndoita sei ndonzwa musedzange chirabati nerudo rwavatikonzeresa rwavatiita kutambudzika kune vamwe vabatsirwa kune vamwe vapawadzi mari isitashayiwa hazvina chokuita navo havona kuti munhu anga asipo nekuti pamwe kusarura asi vamunotibatsira zvisingaite ende rambai baba kuti makatichengeta seizvozvo hatina chatinacho rambai makatichengeta seizvozvo vatibatsiro norubatsiro munhu wezimbabwe izvi zvazvinotipira mushe totikaita kuroshava tiri pamwe zvinogona kutibatsira asi izvi zvicho zvakaoma tingotendawo baba munanga kugwasa kutumirawo mabhazi kuti tikwira moda kutouyawo ndizvina zvinotimira zvakanaka asi tinongotendawo baba kuti vatigona kutibatsirawo asi kumbirawo kana paine vanogona kutibatsirawo nemari dzekuti tikwanise kunotsvaga marendi isu tiri pano pana 4th patasarira namabhazi tina chikafu hatina kana pane vana hapana kana ane makamba saka takumbira kubatsirwa kuti tikwanise kuwana vanobatsirana nezvo. Namba dzangu dzekokechi 0774 98 7645 0774 0774 Mpumalanga. All right, we can. How many kilometers? All right, gatimbo pesa pana hapa tungo pa update. Okay. Yeah. Yeah. Very good morning to good afternoon to everyone who is watching this live. This is Mr. Munetsi. I'm at the Zimbabwean consulate, the old Zimbabwean consulate building in Johannesburg. Pakaungana vanhu vari kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana for mabus repatriation. Pari zvino panapa ndina General Stole vari kubatsira vachangoadresa vachingokupai kuti zvakamira sei, feedback yakamira sei nekwamuri. So kana uchiona live ino, wherever you are, please can you share the live so that it message ya General Stole ikwanise kusvika kuvanhu vakasiyana siyana. All right. General Stole, it's always good to speak to you. Thank you so much, Mr. Munetsi, and all the viewers. We are greeting you. Basa ramuri kubata ihombe. My first question, when was the last time ya Magarara? Mr. Munetsi, do you remember? Kuna sorara chaiko. mukatarisa maziso anokutaurirai. Yeah. Because mashakada akati kurara hope rugare. Yes. So unogona kunga iwe usina problem, but ma problems ari kusangana nevanhu vedu must be enough to give us sleepless nights, because what we are facing now is life and death. Yeah. So we need to choose life. How do we choose life? We choose life nekubatsira vanhu vanenge vari pamatambudziko, and that is what we are doing. Ndiri paconsulate panapa pane vanhu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Let me also acknowledge kuti pane mabhasi ari panapa. I think ndichiri gona kuverenga pane bhazi 1 2 3 ne4th iri. Pane mabhasi 4 iri, ndo number 4 iri. Pane truck iri. Taona kuti pane sofa, pane mabhazi ari paZimbabwean consulate muno muJohannesburg. Mabhazi aya ndiye kutoloda kuti kana process dzakatopera vanotenda kumusha. Mabhazi ari kutoloda shen. Iwo aya ari apa yakutenda. Mukoma Munetsi, one thing chatofarwa kubvuma ndechekuti our consul general ku Johannesburg. Yes. Consul General Phiri is a star. Anditika.
I'm telling you, with this situation yatinayo pano ne-situation yakazoitika 2 days back, yes, I didn't think that he is going to manage at one point, but it was hard, but it took on that the progress is really showing that yeah, he is able to coordinate his members, and he is also doing the wonderful job sourcing out mabhasi ekuloda apa uchireceiva macalls anobva kuvanhu vakasiyana-siyana. Macivic organization akafanana nesu tichivanesa zvekutodaro because tichiwana pressure pano tinongotransfer sezvairi. It is showing kuti the progress is giving us victory iri panapa. All right, mune idea kuti nezuro pakabuda mabhasi mangani panapa? I still have to consolidate. Asi pane vakatakurwawo nezuro? Aiwa, pane vatotakurwa makuseni. Kune vatenda? Kune vatenda. But ndichipinda mukati zviri kuita kunge nhamba isiri vanhu chirimo vakawanda. Takamisa kuti vanhu vatouya kubva kune dzimwe nzvimbo. Tichiri nevanhu vari mumastreets tichitaura kudaiswa. Yeah. Nekuda kwokuti pange pazara. Yeah. And imi muri kuti pakatozara. But pane bhazi randatosvika richitobuda ipavanhu. Zviri kuita sekuti tiri kutamba, but this area yakaita diki nekuda kwepressure yevanhu. There is progress even though zvichiita sekuti pasina progress kudai. Yeah. Saka even now tauya kuti titomboona kuti zvinhu zviri kufamba sei. I think vana mukoma tino vanga vari pano varara pano. Yes, vachitotry kuti vabatsire apo nepapo because basa raapano harisisiri rekuprocessa vanhu chete. Pane basa rekufidha, pane basa rekukina, pane basa rekuprocessa vanhu nezvimwe zvese. At the same time tichishanda zvakare nevanhu vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. So ndambokuudzai neissue iri kuMiddleburg. Yes. Is what we are going to see kuti since pamboti half k pane rezvinogona kuitwa. Havana kutombenge vauya kwete nekuti havadi. Aiwa, panga pasina pekuvaisa space papasina. So but I am happy because the progress iri pano iri kuratidza kuti pari kuitwa basa. So far I think if we've been working together pakatanga nyonga idzi. Nhasi 30 June ndo deadline anga rakanzi ma-foreigners ese abve muSouth Africa aende kuZimbabwe. Mati mambonzwe here any serious incidents dzati dzasvika kwamuri dzevanhu vedu vatinoti vaurayiwa vatakwa kunzvimbo dzakasiyana-siyana so far? Current situation hatisati tawana any casualties zvedu. Yes. Yeah, we are only getting ma complaints ari kungobva kune vanhu vedu. Ndambokutaurirai nevaya vakastaka kufreeway. Yes, Free State town. Yes. Nanhasi izvo ndo vari kutondifonera avawo ndevamwewa. So what is happening ndezvekuti casualties pasina kudaiso zvinoreleasawo pressure even though my activities ariko but hazvisi kunyanya kuaffecta vanhu vedu, but at the same time to understand zvinhu izvi zviri kukonzerwa nekuti the government of South Africa also they upped their security, which is actually suppressing that's the next point. Ndaudzwa kuti hanzi pamuri kuprocessa madocuments mukatumu ivo veSouth Africa mapurisa arimo futi anenge achichekawo kuti mafingerprints emunhu wese. So at the end of the day haisi process yenyu tega, inevo vemukati vemunomu. Ine vamwe vemukati vemunomu, but the good part of it especially on Johannesburg consulate zvinhu zviri kufamba zvakanaka because with all the deployed people vari kunze nezuro I was speaking nevari kushandira kuPolokwane. Yes. Vange vari kuMokopani South Primary. They were there around late chaiyo. I think the last call ndakaita now it was past 9 or to 10. But vachiri kutoreceive because takazotaura tikalaeza nema-community leaders instead yekuti tine vanhu kutembisa toti vanhu ngavabve pano vaende kutembisa. Just for an example, it's better kana tikanzwa kuti vanhu vekuconsulate vari muKempton Park, it's better we coordinate nevanhu vanenge vari kutembisa vauye kunenge kuine vamwe. So this is the situation yatakashandisa kuLimpopo. So we had people vanga vachibva kunana Libuwa home. They arrived late because it was quite a hectic day. But everything is working out for progress. This is what is much important. There is a concern
that has been raised by our people could maybe, I don't know, as the civil society, is there a way buses? There are people who are saying they appreciate the government's effort in providing the buses, but there are some people who are saying they can afford kushitengera ma-tickets pache zvavo, but vari kutanza ma-tickets ari kudhura. It's something that is coming from the comment section. Is there anything that can be done from the civil society? Isu hatidi kuti vemabhizimisi vaudzwe nehurumende zvekuita, because the patriotic spirit must activate responsibility on its own. So hatidi kuenda kune vanhu vemabhizimisi tokumbira kuti aiwa paita dambudziko, because they have got money and business because of the people. Ndizvozvo. Kana paita ma-problems akafanana, we expect them to come forward willingly, because they are going to offer the best service. Of course. This is a crisis. If they take a crisis as an opportunity to make money, then the government also will be right if they don't look after them. Can find them a problems, because it's not about vanhu vanoita zvichemo cheche. Naivo vemabhizimisi vachazodawo ma-civic organizations kuti advocate for something to the government. So this is a two-way road. We are not going to use the opportunity to beg for sympathy. Let it come from someone ari kuziva kuti we are facing a national crisis. Then voita zvinhu zviri right nenguva iri right. So ndakanzwa kuti kune mamwe ma-companies akatokwidza ma-price nezuro. I refrain from commenting my issues a business, because I don't want to jeopardize the relationship. But what I want to tell you, Mkoma Mnetsi, the data collection which we are doing, we are going to use it. We are going to know who is for the country and who is not for the country. Of course. This is an era yataku introduce where accountability is going to rule everywhere. So it's fine. Vari kukwidza ma-prizes nekuda kwokuti vanhu vari kudzingwa muno, and they see the opportunity to make money. Making money. No, that's wrong. We are putting everything in record. Vari kutora futi ma-advantages ekuti no pane ma-problems, and they are offering themselves to partner with the government in whatever is happening now. We are taking the record, but there is a time yatichazoita tichita receiving chafu ichenda kwayo. Understand? So then we are getting some reports, and I appreciate what you have just said, that the buses are being allocated. But how do you answer some people who can say we have been staying somewhere for the past 4 days and we haven't yet get any bus? Such situations. Ndo ma-pressures ayanda mbotaura kumashure. Mkoma Mnetsi, tichitanga nyaya idzi as civic engagement forum, nemi manga muripo after that call yeku Springs. You know kuti tichitanga, we have been calling kuti vanhu come forward for self-repatriation. Nekuda our situation is going to be hard. And we had buses dzaitoenda dzisina kuzara. You still remember the second bus yeku Springs yakaenda vanhu 36. But because it was hired, it had to go empty. Now mabhazi ari kuita overcrowded, overloaded, because pressure has increased. So everyone is called to have patience, because now situation is overpowering the ability inenge iripo. But what is important is that everyone must get help, and we self-repatriate our people. Pasina ma casualties anenge aitika. This is what we are focusing on. So I'm here at the consulate. I've seen that there are people who are men and they are getting. So in terms of humanitarian so far, I know from the civil, not from the government side, from your own organization, do you think there are people who might want to partner or to help? How can they do it? As of now, tanga taita chirongwa chakadaro chokuda kubatsira taka-assessa kunoku tikaonasa kuti zvinhu zvese is in order in the capacity of the government. So obviously, because of the issues of accountability and some things which will now
require more attention. If you go into public funding, you still need to redirect this focus now to see who received the money. Since the pastor will raise a crisis, let us, I think we're going to have water line. But they are eating now. That one as a crisis. Even from the consulate itself. Yes, true. Saka isusu edu atinambenge tambo. Maona issue collections But atisi kuvarira. Kana paine vari kuti aiwa tine pano vana zororo pumula ndakakuudza. Yes, avatombodayidzirwi apa.